Maswera sei wedare, ndinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa Zim Facebook Secrets and Confessions. Zita rangu ndinoitwa Anti Masisiva. Ndinoda kutenda vose vanomira pano kana anti varivo vari kuerenga. Makoments enyu ndiri kuaona mucomment section. Ndiri kutendai nekuti ndiwo anoita kuti ndirambe ndichienderera mberi. Regai tibva tapinda zvedu munyaya dzatauya takakubatirai zuva ranhasi. Nyaya yedu yekutanga yakanyorwa sekudai: hanzi makadii tete newedare wose. Ndiri musikana ane makore 28 ekuberekwa. Ndine saluni yangu kuKempton Park. Ndinoruka zvinomwisa mvura. Any hairstyle ndinogona. Zvekutoti saluni yangu inogara yakati shaku nevanhu. Asi chavasingazive vanhu ava ndechekuti kungobatwa musoro neni chete, it's a big mistake. Ndakauyawo kuno kuSouth Africa 2017 ndokubva ndangofura saluni yangu kuti ndigokwanisa kuita mabasa angu euroi. Ini ndakakura ndichigara nagogo wekwababa nekuti vabereki vangu vainge varambana. Ndakagara kumusha zvangu nagogo, but pane zvinhu zvavaingoita so zvaindityisa. Asi gogo akazoti, usatye muzukuru wangu, ndichakupawo masimba andinawo. Ndakatobvunza ndikati, ko masimba ei nhai gogo? Vakati don't worry. Vakatanga kundidzidzisa zvavanoita pamabasa avo eusiku avo. Vainge vaine katsi nebere, of which bere ndiro ravakazondipa, ndiro randinoshandisa pamabasa angu ekuroya. Ndine bere rinorarama neropa revanhukadzi kana vari kunguva yavo. Saka zvandinoita ndezvekuti pandinenge ndichipuruka paya ndinokuzodza mushonga wacho iwowo unozoita kuti bere rangu rikwanise kukutevera kana nguva yako yasvika. Vakawanda vapera kusvetwa ropa nebere iri nekuti clients angu, they love what I do. I am a very good hairdresser. This is my own confession. Ndichange ndichiteererawo mucomment section. Regai tibva taenderera mberi nedzimwe nyaya dzatauya nadzo. Nyaya yedu inotevera yakanyorwa sekudai: hanzi tete, regai nditange nekuti guilt inodya munhu kusvikira wasara musoro chete. Ini ndazopera manje nekuda kweguilt yandinonzwa, asi ndaizozvitaurawo sei nhai shuwa nekuti nyaya yacho yakaoma mufunge. Ndiri mukadzi ane makore 26 ekuberekwa. Ndakatanga kushanda samaid pamba apa pandinoshanda 2 years ago. Madhamu wangu vainge vaine mwana mucheche. Pandakasvika ainge atori nemadays chaiwo. Nekuti ini handinawo mwana, ndakatotanga kudzidziswa zvose kuti mwana anodyiswa sei, anochengetwa sei, anogezeswa sei, etc. Bosi wangu munhu atori bho zvekuti vanoshandika nawo. So mwana wavo paanga akuma 8 months, one day ndakatoisa mvura mudhishi kuti ndimugezese. Ndakatora mwana wangu zvakanaka paya ndokumisa mudhishi ndokumugezesa. Ndapedza ndakatanga kumukanda mudenga sezvinoita vanhu zviya kana wapedza kugezesa mwana. Ina handina umboziva kuti painge patosimuka mhepo vanhu vaMwari. Handina umbofunga kuti zvaizoguma neaccident. Mwana akatsvedza kubva mumaoko angu. Ndakatadza kumubata achibva mudenga ndokubva adonhera mudhishi. You won't believe the shock I got. Akangoridza mhere just once ndokubva atoti zii paya. Ndakaedza kumurova kuita sei, ndakamutarisa. Hapana pairatidza kuti akuwara, asi handisiwo kuti chii chakaitika. Ndakamusimudza, misodzi izere mumaziso mangu. Ndakaenda naye kubedroom ndokubva ndamutorera hembe ndikamupfekedza. Ndakamuradzika pamubhedha sekunge ainge ari mupenyu. Iye ainge atofa. Ainge ari masikati pakaitika zvinhu izvi. Vabereki vake vakazodzoka kuma 4 p.m. Ini ndainge ndatopedzawo basa because handisi stay in, ndinouya ndichienda. Ndakaonekana nawo paya ndikavaudza kuti mwana ainge akarara. I think chero iwo havana kana kumbotarisa mwana immediately nekuti vakazondifonera kuma 8 p.m. chaiko vachiti mwana ainge afa.
handina zororo mufungi, handizive kuti ndozvitaura sei. Ndotaura chokwadi here? Ko ndikasungwa ndinogara mujeri sei inini ndiine vabereki vandinoda kuchengeta? Handizive kuti ndoitawo sei wedare, ndibatsireiwo. Any advice ndinogamuchira. Regai tibva taenderera mberi neimwe nyaya yakanyorwa sekudai. Hanzi makadii tete, zita rangu ndinonzi Tawanda, not real name. Ndinewo confession yangu. Ndakaita 5 years ndichipenga kuti homu chaiko because of a single decision yandakaita. Ndinombofunga kuti dai nguva yaidzoserwa kumashure, I was going to undo it. Zvakatanga ndiine 16 years. Ndainge ndiine mimwe misikanzwa isikaiti, ndanga ndisina kana maboundaries. Kumusha life yakangoneta so munongozivawo. Saka zvemusikanzwa izvi ndizvo zvaiita kuti ndinakidzwe. Ini neshamwari dzangu tanga tiri matroublemakers chaiwo, but this time we went too far. Muvillage medu mainge muine imwe n'anga, ndichavati sekuru Mandaza. Vaigara musango chaiwo kumakomo. Pamba pavo painge pakatenderedzwa nemadenya emisoro yevanhu chaiwo. Vanhu vese vaivatya nekuvaremekedza futi. Vanhu vaingoti vanogona kurapa, especially zvirwere zvepfungwa, kunaisa mvura nekutoti vanhu vabudirwe chaiko. Vanhu vaingotaura futi kuti mudhara iye haaregerere, ukamutadzira unotochiona chimoto ukaita zvaasingade. One day nemafriends angu taitamba imwe game so then vakazonditi, we dare you, enda unobira sekuru Mandaza. Iniwo nekuda kuzviedza munhu ane ushingi ndakabhosta ndichiti hapana zvakanombondiita kachemberekaya. Mumwoyo mangu ndainge ndakazara nekutya, asi pride manje ndiyo yakanyaradza kutya kwese. Manheru takaenda neshamwari dzangu. Ini ndainge ndiri paforefront. Ndakanyawaira ndokupinda mukaimba keuswa, imba yaiitirwa matare yacho. Vamwe vangu vakasara vakahwandira vari panze. Ndakapinda mukati, ndakaona maturusi ose aishandiswa nasekuru, mabhonzo, zvuma, maherbs. Maziso angu akabva amhanyira kutarisa kamwe kabhegi keledha. Hameno kuti imhuka ipi yakagadzira kabhegi ikako. Kairatidzika kunge kakakosha chaizvo. Pasina kuzeza, ndakatora kabhegi kaya ndokubuda panze ndichitiza. Takamhanya nevamwe vangu tichiseka. Takazovhura kabhegi kaya tikaona muine dombo reblack raipenya chaizvo, kachira keredhi nemunhenga weshiri. Takaseka tichizvirasa zvinhu zviya tisingazive kuti tainge tatozviparira. Manheru iwawo handina kurara tete, ndaiita nightmares. Ndairota sekuru Mandaza wakamira kumakumbo kwemubhedha, maziso avo achipfuta moto. Hapana chavakataura, asi I could feel his anger nesimba ravo. Pandakamuka, muviri wangu wainge wakazara sweat, kuita kunge munhu adirwa bhaketi remvura. Musoro wangu wairwadza, kunge ndarohwa nesimbi mukati chaimo memusoro. Makuseni ndakaedza kuacta normal, but ndakanga ndisisirini. Ndainzwa kuzevezera mumhepo, mavhoisi achideedzera zita rangu, Tawanda, Tawanda. Mafriends angu akazviona, vakatanga vachindiseka vachiti, kikiki, chibaba makutya kamejiki emudhara uyu. Then ivo vakatanga kuona zvinhu. Kuda ainge ari group leader wedu akati ari kuona nyoka, isu tose taisaiona. Jona aiti makumbo ake aita kunge anamira paground. Vamwe vakatangawo kurwara one by one. Ini ndakazobvisa hembe dzose paya kwakutotanga kumhanya ndichibva painge paine vamwe. Mawhispers aya akawedzera. Ndainzwa munhu aindiudza zvekuita. Ndaiona sekuru Mandaza kwese kwandaienda. Maparents angu akatanga kufamba neni mumachechi, mahospitals nedzimwe n'anga, asi zvaitowedzera zuva nezuva. Ndakazoudzwa kunzi ndainge ndagara 5 years ndichipenga. One day mama vakazoenda kwasekuru Mandaza vakandokumbira ruregerero, because mukupenga kwangu ikoko ndaingotaura zita rasekuru Mandaza, but vanhu vaitya kuenda ikoko nekuti vaitotyisa sekuru wacho. Vakadzoka vachichema nekuti vainge vaudza kuti
ndaifanirwa kudzosera zvose zvinhu zvandainge ndatora, asi manje zvinhu ndainge ndakatorasa. Ndainge ndangosara nekabhegi kandaifamba nako everyday mukupenga kwangu, asi zvainge zviri mukati ndainge ndakazvirasa. Takazoenda mhuri yose tikanzi tiripe mombe 10. Vamwe vose vakanzi vadzokere kumba. Ini ndakambosara nasekuru 3 days. Vaingondibvunza zuva nezuva kuti asi iwe mufana waifunga kuti wakangwara here, ungabire ini? Vakazoita maritual avo vachitaura zvandaisanzwa. Vakapisa mishonga, vakandidira mvura yainge yakasangana nemushonga mumusoro vachiukwisa kwisa. Ndakatanga kunzwa kupiswa ndokuzotanga kutonhorwa ndiye pengeno. Vakanditarisa mumaziso, maziso avo ainge akazara tsitsi asi newarning futi. Vakazoti uchaita right iwe. Kubva ipapo ndakachera kakomba ndikati handibate futi chinhu chemunhu chisiri changu, asi ndinofunga nezvazvo everyday kuti saka inini ndakambopenga 5 years, 5 good years chaiyo. Ndokutendai wadiwa vateereri nekuteerera, muve nezuva rakanaka until tichizosangana zvakare. Stay blessed.